padiwa tariri nevateereri musi wa 26 October mugore ra2017 inguva inoshamisa chaizvo. Tiri kukukokai mese kune mhemberero. Unoziva kuti vazhinji vanoziva kuti chirongwa chakatanga kare kare chatopfuura makore atingati 20 kana kuti makumi maviri. Asi apa tiri kutenda Mwari nekuti imi nesu tiri kushanda pamwe chete. Tane makore 10 tarumuka kubva kumuzinda mukuru wenhepfenyuro. Saka ndozva tiri kupemberera izvozvo. Munoziva kuti kudii tinenge tiri kumana Safari Lodge kunofura mhepo kwakanakisa. Kana taakuuya dunga munhu $100 chete. Kana tiri kuuya nemakambani edu $1,000 mobva maona mukana wokushambadza zvamunoda, wekuisa mabhana enyu. Handidi kukushayai kana chirongwa chedu imhemberero yedu. Ngatisanganei chese musi wa 26 October. Nguva tiri kuita mhemberero yedu ari manheru. Tinotanga nenguva dza6 o'clock dzemanheru tichipedza na10. Pane twakawanda turi kuitika. Vaya vamunoda kuona vasingasangane navo vanenge varipo, kana neniwo madhuve ndinenge ndiripo.